Ma battery ano dura ma iPhone ndiro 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 ne battery acho. Hadi bakuti muchungudzirwa kudai. Eh. Kutere chikwereti. Ungatere chikwereti pa iPhone here kwako mana. Ah. Muno ah. Ah muna zvibata imwe mana muna zvibata. Iko pamuna muchiridza. Hamuizwirira pasi kumuri kwa here kuti ine kamwe ka vibe kaina kwa neka neka ukaure muka ka u base. Hamuizwe. Ino vuzwa here ku iPhone. Ah musada roba man. Ah. Uyai mwene maikuru maichi.